Ndinodawo kureurura. Ini ndine makore 47 and I've been married for 25 years. Asi mbereko yakanetsa hama dzangu. Vari kunetseka nembereko. Mwari ngavakurangarirei veduwe, nekuti situation iyoyo haina kana kuchipa. Dzimwe hama dzevarume ma-right hand men asatani chaiwo. Vanhu vaya dai Mwari vachingotora zvavo vakarara, nekuti mashoko avanotaura mapfumo ari kubvira mumoto chaiwo chaiwo. Let me not waste your time. Regai ndipinde munyaya yangu. Ndaroorwa kudaro at 22, ndakasvika 40 mwana can't get. Murume at first aimira neni, asi akaguma aneta, akuhura. Aimbotanga achavanza, asi akazoguma akuzviitira pamberi pangu chaipo. Pane pandakarwadziwa kupotsa kufonera atezvara kuvaudza kuti aiwa sando ndokupai pamwana wenyu. Zvisinei, ndakazowanawo munyaradzi wangu kubasa. Aiwa ndaiva ndisisarwadziwe nechihure chabhei, nekuti shiri yange yazobvuta rekeni, zvese nematombo acho. Rudo rwakatsvakani, nhumbu ichibva yabata. Ndakambotya ndikachiyowe ndigofa ndisina kana mwana, nhumbu handisi kubvisa. Ndochengeta boyfriend kana kuvaudza zvangu, ende hapana chavakafungirawo, nekuti murume akabva achichiva basa, akanditi ndisiyewo basa ndimboita zvemimba, nekuti zvaiva zvitsvazve achindipa salari yandaipiwa kwandaishanda. Murume akabva achinja zvekuhura, akufarira zvanga zvavapozvo. Mwari vakabva vandikomborera nematwins, a boy and a girl at 45. Ndinoziva ndakatadza hama dzangu, asi ndine mufaro kuti ndakabviswa kutukwa kusaidhi remurume, plus ndava nevanguwo vana. Ndiyowo confession yangu kuti ndiri kuchengetesa murume vana vasiri vake nekuda kwepressure from his relatives, of which yakazovawo blessing in disguise, ndikawanawo chinonzi changu. Neiwaya ndinongokumbirawo kuti hareruya.